Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri yeZimbabwe muri rudadiso kusangana kwatsvukita nasirari kwezuva aranguzita ndiPraises Ngwena Masivanda Masigede wana hanzvadzi yaShumba. Muchiri kuyoka Shumba vari chomtukutu pane mukomana akabuda achitaura ndevele yamakafarira makatiti Drewmas ende munomutsvaga ende tinogara tichikudza kuti Drewmas tinemi pamoyo takaita zvido zvenyu nhasi tinawo samaita tigamuchere paDrewmas sangane nemhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndi Edson Kaukonde, igama lami ngu Edson Kaukonde. Ndisakumbula uShumba userushinga chomtukutu lapho landele indaba yomalume washatshwa nenyoka yakhe wasweleka apho ndatithi nesixhosa uShumba wanilandela wathi izapha mfana wami sincedisane sibone ukuthi hayi ungakwazi ukubeka iDrewmas Media phezulu na namhlanje aiwa tinawo masawira ndisawira mukuru ndisawira uyo diva vava nhasi nyaya yatafambira inyaya inosuvisa muri yeZimbabwe. Kana tichinge tadhakwa zvinhu samaita zviri kuti zviri kuzotikanganisa kozi nhasi nyaya yatafambira ndeyababa vachitozvibvirawo kubasa vabva vaata kuonesha mwenoda kuti yange yakadhakwa. Kana takadhakwa vanhu wongo kudhakwa vanhu kunonzi kunorefresha pfungwa hakunaka but zvakunyanyisa ndikule hlobo ndoda yo ikoni indoda esuka emsebenzini yadibana nomunye mjita uzinqilile wathi waba washalisana emva and then le ndoda ya divorce ngemfazi wayo so yona iqingafani maybe le ndoda iyajola nemfazi wayo yamphathala lento bayithungwisa and then wambeta nesithina ekubusweni ho kumhlungu noba mnizibonile unjani ke kwamanje hayi akasakwazi nokuya eSpan nenxa yokuxabana hayi kumhlungu bangani. Regai tikupe mhuri yeZimbabwe baba vacho vakakwadzwa nemushure meunge vatakwanisha mwari yavo yakadhakwa kuti izvi zvakambotora nzvimbo munzwo zvekare mukadzi wavo nemasaura kuti vari kutaurawo chii chakatora nzvimbo senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kuramba musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndinonzitaunda Chasi. Ndakati ndibva kubasa ndaipa White House ndadzika pasi tukona ndotakwa nefriend yangu nonzi Nemo nemota yake ndopandakasvika pasi tukona ndikidzika zviya kumba ndopandakanzwa vanhu bana ijiwa nzigidza here zvinovasha nezvigidza zvinovasha ndozvava pakati naijiwa anyepe vakumura hembe vakandira hembe kuno vamwe vanga vaitengesa nawo fish ndopakandira chibhakera apa ndawira pasi ndakati koni yacho ndei yakundirwisira kuti naija nyepe nomuzivo seshamwari muraini ndopakati mndana kutapebheka mumwe vanhu vabata ndatora pebheka mundakuya kumba tisana tifambe ndopaka ndazoti abva nekupi ndona pakawandwa ndopakandrowa nechidhina pakaposa chidhina ari padhuze ndokati mpananza zisongo rataputira ati ndakaenda kumba ndakuwara kuti ndabva ndambomudzorera ndakufamba kuti ndiye kumba kunondodza mai pana kuti ndozvaitika ndopona muna akatogarira fune zvidhina 42 pakona paroti kuya kumba kuno
ndopanda kutotiza kuti ndangota simba kutiza but ndakachaone ndakatiza ndakamhaima ndaka mumusoro usade kuground ndambo kuzorora 20 minutes 15 minutes ndizorora ndopanda kuti agende kupolice ndakafamba ndakwamoyo kunotsoka vashoka moyo notsoka ndana mota akuzikuya mota vanza ma past 9 dzemanero ndopanda mota vana munhu kuziva iko mwana kuti shama ndibatsiro kaendaka kushaya mota ndibatsiro ndisiva ndikuidzawo mota ndiende kupolisi ndakakwira mota taxi ndakaenda kuWhite House ndakwira taxi enda kuWhite House ndakasvika kupolisi ati ndakwara polisi yakandinyorera bepa ende uno mari mhomwe yaunayo nepolisi ati mari aya ndine $7 mhomwe mavo zvanzi manje chipatara chepaWhite House ndoda mari iprivate ka ndama $10 card ati chingoenda wedzi vamwe munhu akurapiwa pandenda vaipata vanati mwanzi kupona mari kuita dola kuya kunoko ndakaona munhu angozvitibage paWhite House anoziva naye vati apana shande yekumba mhande yekumba mozozvita mozofambira mangwana ndopandaka kuno isvika panapo ndopanaona maipanasha chitanza ndazoenda ndakuzoti mafamba sei ndakushaya akati naenda kupolisi ndobepa repolisi angandinaro ndichika panapa ndakaswira iye takamupa napa maipanasha bepa repolisi nebamunini namaipanasha murume wamupa bepa repolisi ndopakaya panapa nebepa riya achiti very sorry ndopakatotsavanza unopora chama ndiregererewo chichina ndakadhakwa chichina kuti ndakatokwara very sorry ndaswera ndisinaenda kuchipatara ndasina mari ndopakazoya mangwana chine $10 US nebepa rere vati nditanza kuti mafamba sei kuchipatara ndopakaenda kuwadza na4 kuclinic kuti abhadhara $5 card $2 mushonga pakaenda kumarimba dokita takavhurwa here vatapera nafoni namba dzemunhu dzemupurisa kumarimba vanzi ine Gomo hospital tabva pakawadza na4 ina Gomo hospital ndasvika vatatiwana nanesi atitora picture yeziso aitina doctor tabhadhira kwarere hospital vanzi ziso rakaputika ende kupare ndopata asina kupare vanzi ziso rakaputika mufuna kuoparetwa mangwana kuseni ndakapera mubhedha kupare apo wazodzoka kuno ndazoparetwa kupare mapast 8 ma9 ndazorora kupare ndazoya pamangwana yacho dokta vaziva vati achiendai tabhadhara biure vazi polisi yepamarimba yakatiti bepa richadhindiwa kuna doctor ndo rachapati tisunge mukomana kuti makakwara sei bepa rendoatinanasibepa ritinaro ndoparakazodzoka bepa re mukomana anga achaoneke angonzi aonewo ashanda kuleki andazobata uleki panzi paAquaview paenda bepolisi ndokwanomboshandira yangonzi aonekwa saka kufanana nasi asatambomuwana saka ndamafamba kuita nyaya yacho panga Soba akazombotaura here kuti yave nyaya yei hapana chakatara zvine musoro angotaura kuti handiregerere hamhepo dzakafamba atovana tosiya doro ati ndiregerere watondikwadza watondikubvisa ziso watondikwadza ndasenda operator zvangu watondikwadza saka yafunga kuti ziso richapora nayanza kudhakwa iye ndomuzira anoda hondo yezvidhina ndohondo yakanoda zvake kusina kuti ndaijewa nyepe zvezve anga achazvitauri maipanasi madhamu angu ndopakatsvaga phone number dzemukadzi wacho wabva mufonera mukadzi wacho akati anza aiwa ini ndakabva kokorini ndakabva kudhara ndakaramba naye kudhara ndabva kokudhara ende bapanasha ndambosangana nawo bapanasha ende handimbozive kuti ndapedza kuona rini bapanasha wacho saka pane zvino ziso rakatobviswa rakabviswa alright and polisi hapana zvayati yaita hapana yakangoya namaipanasha apo panogara yakangambobva umba yakangomirira kunze yakangoti hanzi haapo odai polisi yakaita action pokutanga dai akatobatwa ndichitorapiwa akabatwa kuti aiyo anga achiri kuwanika
yezvinezvi hapana kana achiuza kuti akaenda nekupi. Asi anonzi aoneka kuleki ari kugirlfriend ake kusomabhi ndo zvangonzi akaroora here ane mukadzi. Mukadzi wangani akarambana naye ndiye mukadzi akarambana naye. Asi zvisati zvaitika izvi munhu amaimbotaurawo naye nyaya. Munhu atomboya panapa aigara apa pavane rumu iri apa musoro apa. Mama wake wakabva kumusha vaishapa kurara vaikumbia pakurara vaitoraramba muno. Mama waina abva kubasa inini ndoshanda kusangana naye ndita zvekusubstitute ndodota maure majecha. Saka mama wake vati vakatoya panapa ndakasvika kuti atobva kubasa iye kufishwa kabva asina mari aita sei. Mama wake toti mwanangu handina pokutangira ndimbonitsvake vana muriwo nakanyamawo ndimboonawo chokudya ndanzwa fish ndotopa mari kuti muri mama wangu ndichitokuona iwo. Ndipo takaziwana naye. Kumusha kwake ndekupi uyezve kwenyu ndekupi? Ni kwangu kwamutoko kumudzi. Iye kwakanzi kuhwedza. Kuti abva kuruwa inini pacho anzi akazoruwa umwe anzi Mario akamuruwa ringachamuraya futi. Akati vanhu ivavo vakawanda. Ndasida kutouraya munhu. Anonzi Mario wacho anogara kupi? Maprivi vangara kumusoro muno muWhitecliff. Ashandira mutauni zvakaenda zvokupusha tungoro mutauni naCameroon pagumbaza zvokuti nezvatenda kubasa. Ini nonzi Nensi Marambanaka. Chakaitika ndechekuti pakauya vanonzi Baba Delvin vane papa bag vati oye pabag yenyu murume nyakurohwa kusweet corner vatichiteera kusweet corner ikona ndatera kusweet corner murume wangu hanamuona zvikanzi amene kwaenda ukatiza. Saka ndakabva ndaona anonzi Baba Naija wacho ndikati komugurwirei kuba Naija zvikanzi andogona kutongomwa munhu ropa ndogona kuruma munhu izvozvi ndakamwa ropa pahuro ndogona kukurumai. Ndo andati konyaya yacho ndeye zvikanzi ndakanzoti murume nyakudana namanager ndeyakubhadhira rent kuwadzana kwava kugara. Ndakati komukadzi wenyu munorambana naye here zvikanzi ariko kumba saka ndatofunga kuti pamwechi manager wakadzoka asi manager kumba kwawangu asipo ndo zvandikosiyawo. Saka kubva ipapo paakabva pamuri akazoteera kunoku uya kunokumba. Ndikazomona asvika kunoku akatora chidhina apo bva achisapa. Saka vanongudo wangu ari padhona ndatoti rege ndichifambisa pamwe anogona aona munhu achitoita seachitorova futi. Mainager ndo akarambana nawo. Saka aiti murume wenyu adana namainager. Saka imimi mamapindirawo papi pakunzi muzonzi ndokugona kukunwai ropa? Nekuti kana ndenda kunobvunza kuti ndinzwisise kuti zvakamira sei ndipo wakabva ati ndogona kukuruma ndikamwa ropa. Ndikati zvazvo kumwana naropa here. Ndonzi Leonard Kamkamwe. Asi ndatobatikanawo nezvaitika izvi bhozi mukomana uyu kaunti zoti mhepo kana kuti chii zvatotinetsawo bhozi nini ndatonzoone mwana wangu kusina kutoti Teddy endai munoona abo hapana shoko vari kunzi vakakuwara. Katokakuwara zvakanzi vari kutonzi vakatushurwa Ziso nagidza. Ndipo ndatosvika nditoona Ziso munhu haana Ziso. Ndokusvika tonditsanangurira kuti shamwari ndozvandikaitiwa zvakaoma chaizvo. Ndakati ko munhu chii zvakanzi hamene kuti chii chakamubata angondiwana nditozvifambirawo zvangu ndobvawo kubva ndikutongosvika ndikutotanga kutonditi mwana anenge Naija hanyepe ndokutorova nefight ndokuti ndikuwa nchidini. Saka tatobatikanawo nazvo chaizvo kuti dai mukomana uyu atobatiwa asungwa aenda kujere bhozi zvatibata akanganisa life yemunhu akafanira kuramba nemhuri yake zvakanaka akanganisa life yemunhu aizvishandira achizvidhiraivhira mota achiti saka zvatotirwadza chaizvo kuya kwatoti akuno kubuda izvo ndiwo mashoko andikatotaura. Ndonzi Shelton Adam Chagomara ndobva mumandarweni tiri mugaro muWhitecliff South. Chiitiko chaitika kuno Whitecliff chatityisa tabvunduka nazvo munokuriswa kusvika pakukwadzwa kubudiswa Ziso zvinhu zvatabatika nazvo chaivo mukurarama. Hatisi zvinhu zvakadaro kana tichirarama sevanhu. Handina mazhinji ekutaura neye anongoti vanhu avoidai kuita tsaona kukurisana nevanhu mukurarama.
indetofanwa masaka ndabatikana nazo singaite zvaitika taimbotera kumubata mukomana aitadza kunzwisisa zvikakwadza bvisa munhu Ziso sitoti wemutemo ngaite basa ravo tingaramba tiinaye munhu anotikwadza ini ndoitwa ngoni mushati ndiri umwe wemunhu akazama kununura murume achiponda kuti ndakabata ndikaneta ndikamupusha ndikamubata uya zvikazotisa saizozviri pakakwarirawo Ziso nepaka ndakatomboza kumununura saka kana kune mutemo ngavabate munhu akadaro anotikwadza tisi. Muri yeZimbabwe mazvinzwira baba vachitaura kuti chii chakatora nzvimbo vachitozvibvirawo kubasa vachitoti tapedza tachaisa rege ndichinoonwo muri mukunofambawo mundoma vakaatakwa ezvinozvi havachisisina Ziso nekuda kwekuti vakatadza kungotaura kuita man to man ngwani Freeman akemboti man to man zvinhu zvinotaurirwanwa izvi kwete kuda kusova zvinhu nekurwa iziyo solution. Abashali baseZimbabwe nizwile le ndaba lothatha wabethwa ngesitina ebusweni waphuma iziso lakhe nenxa yobutshwala ababantu suppose bathethisane ekumnandi njengamadoda man to man nothi lento lekukhabana nesitina jongani ke lomnye kwamanje akasakwazi usipanele imuli yakhe kumuhlungu wabahlali nokuti kana ritori basa ravhiringidzika kuzanga chinzi driver wematractor wemarori saka manje uchabhalansika sei apa kozi iye wacho ari kunzi akatiza vemutemo dematoro matano kozi atizoti vangani vachakwadza kunzo kozi akanga ada kuti vataka futi mukadzi wababa kuti izvoni ndikutoda kunzwa toda kunwa ropa ndifuna kuchigazi umuntu nyani ufuna kuchigazi umuntu usapefumula hayibo hayi senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.